Muri yeZimbabwe aiwa zvazobuda pachena kuti ZANU-PF yazowina 2/3 majority yaida pama elections a2023 pakukambena vachiti aiwa we want to take the 2/3 majority. Muri yeZimbabwe zvaizobuda pachena nokuti maby-elections akaitwa neZuro takaona kuti aiwa hapasina kana opposition yavamo muparliament, yangosara ingori ZANU-PF. Muri yeZimbabwe vanongasara wasubscribe wolike wotina on the bell icon tobochana maupdates anokupa pano paZim News Live. Notiona kuti Zim Live inobudisa nhau ichiti breaking ZANU-PF now has the 2/3 majority it craved in parliament after the party won all 6 by-elections held Saturday kurwa neZuro, triggered by the recalls on CCC MPs by CHABANGU. ZANU-PF needed to win just 3. It now has 190 seats in 280 member National Assembly. Those who talk about Iowa per 280 member Assembly nationals, ZANU-PF in 190, which means in almost 2/3 a majority in parliament. Nokuti tinoona kuti by-elections akaitwa neZuro tinoona kuti munzvimbo yePelanda Chabalava ZANU-PF inowina ne1845 ichiteverwa neCCC yanga ine 464. Nazoona kuti this is a big difference. Tikaenda kuGoromonzi South tinoona kuti ZANU-PF inowina ne6865 CCC yekwaChabangu ine 1000. Tikaendera mberi tinoona futi kuti kune vekuChegutu West ZANU-PF futi inowina ne6697 CCC ine 668. Zvatongobuda pachena kuti ZANU-PF yakatowina maconstituency ese. Muri yeZimbabwe chimbotuzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pestrategy yakashandiswa neZANU-PF kurikola maMPs kusvika vahwina chimuti. Pine mucomment section medu. Aiwa musakangana kusubscribe kulike pacho netana on the bell icon. Torambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.